Kwera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kitanga kako kwa pana ino channel, please don't forget to subscribe. Kana wagara waka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigira nyaya yaitika ku Beitbridge. Nyaya yaitika pamba muri kuona pa picture ripa video ready muri Zimbabwe. Parunzi pani murume afa muri Zimbabwe. Mushure mekungi anga akarara ne sex worker muri Zimbabwe. Nyaya iyi nyaya shamswana wakawanda ve Beitbridge. Murume uyu anonzangari Windi wemu Beitbridge umaizikanwa zvikuru achinestare kuti masvingo muri Zimbabwe. Vanhu vaviri vari kunzi vawanikwa vari murumu mutakshop umo manga muchirenda mukadzi anonzi Peshi uyo anga ari sex worker muri Zimbabwe. Zviri kunzi vanhu ava vasvikirwa vasina kupfeka vakarara pamwe chete muri Zimbabwe. Vakarara vese murume vari kunzi vafa vari pakati pekuita bonde muri Zimbabwe. Sapari kususpectwa kunzi murume uyu anogona kunge afa nenyaya yekuti suffocata nembaura yavanga vakabatidza mutakshop muri Zimbabwe. Mukadzi anonzi Peshi uyu ari kunzi admitwa kuhospital angosvikirwa akarara ari ipapo. Asi pari kususpectwa muri Zimbabwe kuti panogona kunge paitika foul play. Vamwe vari kususpecta kuti murume uyu apiwa madrugs arobwa muri Zimbabwe. Nyaya inyaya yaitika makusena anaya. Chiri kurwadza muri Zimbabwe pari kunzi murume uyu anga akaroora muri Zimbabwe. Mukadzi wake atozosvikawo pachiitiko ichi mushure mekunge afonerwa audzwa kunzi murume wake ashayika muri Zimbabwe. Nyaya iri kurwadza, nyaya iri kunzwisa tsitsi muri Zimbabwe. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemucomment section muri Zimbabwe.